Kwedu no mabuja kanaka. Tabenuka. Rekai tipete gore zvakanaka. Tokupai zviri munhau dzanyasi. Wamunangarwa kwai waenda pazororo ravo ravanoita pagore nepagore. Wakembo ndo wachange wari kutungamira nyika kureketa kuno masondo mairi. Wachivenga uzopindawo masondo mairi. Kembo uzopedzesa kusvikira pachabenuka munangarwa. Zvavo wabyedu. Wari kuchinjana. Rekai tirambe tichiona kwaiva munangarwa wari kufunga kuti vanenge vari munyika muno wari kudaba zvekegenda kunze kwenyika. Ipapa tungwarara. Manduwe paagoreketa achienda iko kuManicaland agotanika pachena kutoti wakuru ZANU-PF wari kuita basa rekuba mari idzo dzaari kuiti tiri kupa idzo empowerment dziya idzi dzese mhanduwe dziri kucheriwa dzichimuriwa dzichipetewa pasi wachija zvavo wakomana wachidzipura. Rekai tione kuti zvichapera sei zvichine zvichaitiwa chere kana kuti yapfa yakarodha. Vanhu vatoramba vachindovhunduka wakomana museenzese huru kuita mari nawiki nere. Paribe chizvinu izvezvi kureketa kuno aiwa nyasa agototi zvandakaita kuna Japuresa zviya rekai ndimbozviita kuna Oscar Pambuka iyo abva atopuwa motika nomakutukutu mari. Wakomana idivhi rekai tirambe takaringa zvedu kuona kuti zvinoenda nokupi izvi pokare kuti zvinopera sei. Tinenge tichinyepana. Mureketo wachamisa kuti gore kai muone zvatida kuita gore rinouya. Waita kuvhundutsa vanhu vasingamufarire kureketa kuno vanhu vese vasingamufarire wabva waita kumuka kutanda kun'ara. Anozviita sei arumborongei chino kuno chamisa ari kureketa kuti ndiri kuzvireketa zvandichaitazvo. Garai makadaro muchazviona ipapo panguva yazvinenge zvasvika iyoyo. Unobva waona naye kuti rekai warambe wachiita kusaya zano naye chaiko. Ari kuda kureketa zvinhu zvaari kuda kuita zvacho. Christopher Mutsvangwa ndiye mumwe wavanhu vari kuburika vachipaumba mhanduwe kureketa zvaanoda chaizvo kureketa madiro acho china. Ipapa ari kuramba achindovhiringa akati tagwirei ngambomire zvaanoda kuitazvo. Akamboti kuribe munhu anofanira kupinda pakuda kuita mutungamiri wenyika zvisina gwara resvinu. Wakomana kumberiku kuno nyaya rekai tirambe tichizviringa kuti zvinoperera papi. Nozuro vamwe vakadokerera mhanduwe vakazvimbiwa kokambodza yagopakuliwa naiye geza yekuti agosiya vanhu vakandomira vakarembera mhanduwe pariba ari kuziva kuti voita sei. Iri kuita kuvahwadza. Wanga wakaringira kuti gezayo anenge achiita basa rekugeza nyika yese. Zvasaya basa paye. Zvakutoburika pachena kutoti aiwa nyika inotoriwa banhu harahwa inototoriwa nochidiki. Nokutoti hwarawa dzidzi aiwa pachiri pechizvino. Rekai tirambe zvedu tichiringa kuti vanenge vachizvipedza sei, vanenge vachienda nokupi. Tinoramba takandoringa. Mugwagwa unobva Masvingo uchienda Harare. Mugwagwa unobva Beitbridge uchienda Harare. Ndio pokare mugwagwa pokare unobva Beitbridge uchienda Bulawayo. Nyaya yenzvimbo dziri kupedziwa dziya mhanduwe iri kuita kusemesa kuhwadza. Nokutoti izvezvi kureketa kuno nokunaya kuri kuita mvura aiwa chikara rakazarura rakaita kupenutsira chiperu mhanduwe zvokutoti dai kuri kudiridza nomugoro aiwa tikutoti zvirikutekaira nokutobva vanoita kuti popomedza chaiko zvisvinu. Kuno ipapa zvaita kuti mugwagwa iyi yakanyangara ibva yatanikiwa kuti mugwagwa iyi yakanyangaritsa. Rekai tione zvedu kuti vanozvipedza sei. Tinoramba takazozviringa. Tinenge tichindonyepana ipapo. Madzibaba eIsmail chokurongerwa kwaivarongerwa kuti vagare mujere makore 20 nonyaya yekubhinya pokare nekupa pamwiri mubvanana makore 14.
Kuri becheche yakadai mhanduwe, regai tirambe tichiona kuti inopera sei. Tikutoti makore mashoma dai atoengedziwa chaiko zvisvinu. Farai maguwa guburika mhanduwe akati imi wakomana zviri kuitiwa kwai kamativhi kuku chicheriwa choritiya mhanduwe kwai chiriita kuendesiwa chaiko zvisvinu zviya zvokuti tiri kusara tiribe kana chinhu. Masaki yagotoreketa akati masaki ese aya haaribe kana kureketiwa zvawo. Hurumende iri kuyaziva kuti mangani pokare kuti ari kuburika acho mangani. Ese akaita kusaziva mhanduwe chicheriwa choritiya wakomana. Regai tione kuti zvinoperera kupi. Nokuti pane pamwe pokuti unondoti peno dai havo vambomira kuburitsa zvawakatinadzirira zvokuti nyika ibudirire nazvo, nokutoti zviri kupedziwa zvese kuita kupedziwa chaiko heno. Regai tirambe tichiona kuti zvinoenda nokupi. Mapurisa ozeta rapi agotoreketa kutoti wakomana pakanyangara kwai kuno gonyeti mugwagwa unobva Harare uchienda Mutare, ravhiringana kamwe kamotika kakanwana watatu wacho wakabva wapfira panzvimbo ibodzibodziyo. Varume mweya yavo ngaizorore hayo murugare. Migwagwa yemunyika medu yakaita kunyangaridza. Regai tigoona peno kune zvimwe zvinoitika kuti zvichinje maitiro akaita kudandi zviri kuita yamu. Kwai Zimbabwe hurumende yatumira wanamurairidzi kuti waende kunyika yeRwanda wanosvika 143 143 pachirungu. Kwai watumiwa boka rechipiri ratumiwa irori kuti riende kunorekai tigoona kuti vanenge vachizvipedza sei. Tinoramba takalinga zvedu kuti zviri kuteerera nokupi. Nyika yedu magetsi ari kubva kuhwange kwai ari kuita mamiriyoni emawati mazana mapfumbamwe 990 megawatts pachirungu. Kukariba mazana 550 550 megawatts pachirungu. Apa wakazvimira igani kwai 45 45 megawatts pachirungu. Pabodzi pokuita chiro chibodzi mazana 575 mamiriyoni mawati. Ipapo 1585 megawatts pachirungu. Regai tirambe tichiona. Tikaringadzo mutambo wakomana wafana wabvana wedu vari kutamba mutambo wehoki. Waita kufunzisiwa mhando yekutamba chibana chibhora chiya ichi. Zvaita kuhwadza. Pakaita kunyangara wajiwa 20 nokabodzi 21-0. Mhanduwe idihwi. Asi tiri kuramba tindotenda kuti wariko wakatoendawo ipapo makorokoto ipapo pakuenda kwawo iko makorokoto. PSL yatadza kureketa kuti sei yagoburitsa chikamu basi chomutambo inofanira kutambiwa gore rino yahwi kuburitsa yese. Panobva kunyepa ipapo kuti pane zvinenge zvichitoitika. Imi idihwi. Regai tione kuti sei wachiita utsotsi hwakaita kudandi. Tinoramba takaringa. Nozuro Mosara akati wakomana Mosara muchiita kuhwadziwa, ini ndaenda nomapoinzi ese. Panobva paita kunetsa chaiko kuti wakomana wacho tinosvika rini tichivatsigira. Regai tirambe takandoringa kuti zvinopera sei. Nekuti tikaringa zviri mundiro yevamwe kuSouth Africa idi tinovapuma uroyi. Kana tikaringa zviri mundiro yokuZambia tinovapuma uroyi. Regai tione kuti zvinoperera papi pedu unomu. Toringa dziri kuitika pasi rese. Ipapa Eskom unoneresa kuSouth Africa wajiwa nonyaya kudaro paramende kudare rodzimhosva nyaya yekuti vari kuti ivo toda kuingidzira magetsi kupfuura zvatakabvumirana. Zvarambiwa zviya. Regai tione kuti vanosvika papi nazvo. Anonzi Mini Dlamini wekuSouth Africa anoita zvomutambo wemadhirama izvozvi. Agotanikiwa kuti ati ari kubenhutsa mari yokuSIU. Kuda kuti ndiribe mhosva inini
ndandobvuma kuti zvichimbidze zvapfuura eyo kamu kana uri bemhosva wavhundukei siya waite zvese tione. Anenge achiziva nyaya yache kuiziva kuti ndakatsika panorwadza ipapa pakambani yeWebuy Cars kwaiyanzi ichabhadhara mari yochoupenzi mamirioni 2 nochidimbu pogare kuzodzorera wamwe vanhu mari inosvika mamirioni 3 anozviuru 400 mariyo muSouth Africa. Wakomana paribari kuziva kuti chii chaita kuti zvidandi. Toramba achitenda wasangano wanomirira vanhu vanotenga muriwo kwaidika lungu kuSouth Africa kuku yabvumiwapo kare kuti ikwidze nyaya kumadharo dzimhosva. Tikai tirambe tichiona nokutoti pano nyaya chaiwo. Nyika yoGhana kwaiya gonzi noCAF ngaichimbidze yauya kumutambo iyoyi, kana ikatadza kuuya takutoimisa paribe chainoita. Kana kuWorld Cup inoenda rekai tione kuti ndizvo chero izvozvi. Tinoramba tichiringa zvedu kuti zvirikupera sei. Kwai nyika yeNiger yagoreketa ikatoti haiwa vanhu wese kuAmerica wese zvawo pachiripa tiri kuda muno wese ngawaburike waende. Tikati paribe chizvino ukaona zvaita kudandi, asi ndizvo vanotoda. KuTurkey kwaita nyahwaya nziyo kwai mukuru wemasoja wekuLibya ati nokuti ndege yache yaendesiwepi yandosaika ikabva yazogwa. Wakomana paribe chizvino ipapo. Tikai tione kuti zvinopera sei. Apa iyo America apo kare yati icharamba ichipa vanhu wokuKenya, Rwanda, Mozambique, Cameroon, Liberia, Uganda, Nigeria, Lesotho noSwaziland, Eswatini. Waicharamba ichivabatsira nozvokurapa mishonga nozvimwe zvakasiyana-siyana. Chinenge tichiringa iri kuti zvirikupera sei. Apa nyaya yegumisira yenyasi. Mafaira aEpstein ari kubuditsiwa mhando nayawe pakaita kunyangarirwa vakuru wenyika Bill Clinton, Trump neuyu Joe Biden wese mhando wandiripo ipapo vari kunangidziwa nokunenedzewa. Hwendo huno nekuti chichapona chinenge chakanyanya kuita sei. Tikai tione zvedu kuti zvinenge zvienda nokupima, nekuti kwanyasi uno aiwa tapeta zvirauro zvedu ndini wenyu mhanduwe onhau.